mubva kuti maitanga bofu kuti mobva mubvuma kuti idzo ndidzo ngweredzo chaidzo. Guru wangu pamkatsika pakaminama kasi makatemba kufinyama ndopa muchapetwa shaya kuti kurwadze kuti muchatosara makaremara. Saka henode kupeyana, kunyeyana, kunyengana, kurevana problem nekuti majaira akurwa wotonevana pakamecha afurubwi munowina wotokuma hobwe kunoku inini muri mukuru. Saka ingagare pafunde haigare ndifunde ngano yamutyetsano vari pano noti yepeti parikutaa kuti isashepeti kasi maite zvikapera nedaradzo hotoidzo makaite dzemu tirira nyangwiki mharidzo chidzidzo muchiita kwana kwana changaimapinza tsotso ubva mabvuma kuti maitangabotso kuti ubva mabvuma kuti idzo ndidzo ngweredzo chaidzo. Iri idama damarinorohwa pamabvuma infama mazvinzo azvisha fama ndinomasanganisa seshwama ndovanama kusvika pakupiwa awadzi kunama. Imi vanozama asi vanofoira pazama mufunge muzvipa madinga asi vana mate muzimchairi pamadinga tovaziva kuti avana mate. Saka vabate vavate budai kunoko mupandire mabate kana muchida kuona kuti amupate kana isusu tabu Holland mirai Holland takuita inozi analysis mari ita kuti mofa yangu wasingarwadzi right kudhara zangu kudhara kwakwa kwamada tumavhuu ava ndikuvaziva 1 2 3 4 voice zangu musati zvamunoda imimibu nedhanzi haisina kuba kwenyu mazvinzwa ndanji dzinoimbirwa vanhu vari kunda mangoma handika voice zangu kudhara handimi muri 4 chete saka zvimbai mumangu next reading Julia bofu mukuru vaguri auya bofu toka une kwandabvira kuma kwandatakira kwanapeka kumashure kwandikadzokera hatyo kwamadzanofarira vodzanoti navokaekare maninga panzeve ndivharira takakura ndimutsikira hadirwa kukurira kutangera ona kwatira vamo yanga tamandozvisivira musanondidziya vanhu vanga vandigarira asi vedu kundidyarira nguva yangarengwa chini mazvi vakabonera asi dzini ndovadzovera kuvhurira kupurira ku ndavonate vapa question vachizviti vada kuchallenja captain ndavachitira action ndaatakakuva tukafakiu pachamenken just imagine varipiti wani vese vazokwada present ndavafungidza captain ndikamapromotion yemandacten my occupation ndirimusician vaimprofession musaite zvechimoske nekuti patitem ndinoseshena boxen ndovazora lotion hemapama nezvibhagera seita illusion pati namumarokten pati katuni karekta kuita kunge pete vatogwesen vachizviti vanokuchallenja ndavachitira action ndandakaku listen ukopikiri mwana zita rokuti ozema anosekwa kana matitozema ina uone zuna rako isaizira kuti right Holland ndinu mune dhanzi yema big up on yourself vanomira nesu kudhanzi big up on yourself boys yemani ndakatenda ndisati ndaenda but kana chiri chakaenda aiwa apanditi hey chapa taligaliza Chimakaso, Titi Kutavana Tasso, Yamatu Chikane, no one of them who is a engine of flow, but was it a more for a more? I did not want to go by many more than 40. Dinema is a bad man party, but it's a different to Musa. It's a bad man. Can a police see a tea party? It's a bad man party. It's a bad man. Good. Every meditation, everybody is now in a good mood. Jesus, what's it to do? Chakasiti, what in the Chakasarabuchi? Pano, a passive, for Casino, smoking.
mafumo teke tichisunga marhoyo tekegare loko mazibisi nemaeto sinzaiti baby hande kone kuti we basi tichete mari yetu tinacho inokona kuti tichete hachibu naona uchade kuti tsemi chetu titwei rimechudi echitaikundira nekakura iri rinenge richiibvei imi totyei vana vadiki ava vanei saira hakuna saka vapei vachagireiti zviboko vogosiya zvechi valainei rufu kutsumu ino chino nechino Soldier Boy Production Baby. Papatorai, marite mushoka zinosirwei, birwai, natsoti pai, birwai, relaxai, muchibirwa mari, jibai, nati jibai, unozviona sei, umwe akarima fodya gore rese, tobva auya kwaboka kuti aitengese, tobva abirwa mari yese, akarimisa zvikafu, ndiye munhu aitomesa vanhu tambo, rimisa vanhu vakara, zibunda zihombe, zunire mambo zakasiya ivambe, birwai, manita kuna madheza kabirwai, mareta muisha ndeimi birwai, papatorai, marite mushonga zinosirwei, birwai, natsoti bai, birwai, relaxai, muchibirwa mari, jibai, nyati jibai, mari tivo mufuti, isusu tiri hwai nefuti, vhudza oliva mtufuti, zveshuwa kusina hari dzokunoenda mafuti, it's part of nature, munotofanirwa kukecha, mobva masechwa, dzokuti vakwanise kutekera vana chingwa, saka siyai vavo, birwai, atitakuna, ino. Kana vakabuda manya magesa vanosvika nekupolesa kutosvika nekuorchestra kana zvimaovha zvavo zvaramba polisi rinenge rakazvichirita unotongoyerekana wati pikita kana ukachiona chichiskita chipikita chefu southly baki pikita iwe watipa chechera kuti naona chefu ndiri vakaloka masisi mugarrison vakakwidza mutengo wemadison vakapinda free voters airtime pamwechete zvese nepadison vakawedzera papilot musiti vedu mumagarrison vakatitigara mumba apa usingagira vagotipa mainterpol takavo mumusoro baba takauya kuzovharira vanhu musoro baba kuita kunge zvinhu takauya kuzo no ndingamudziziva kuti hatitye chinhu mukuru bhuredati kutsumu nawana nemho itai angel of war munhu wesitati mofanamo handika vameni mo platfuti tiine mavhesi 44 dash kufu tavanondishi kufu sanze kutakatinotsaka nekusandutsa mafazi anotisimbisa kutasi ndovandatenda maproducer pamwe nemamanager vanosimbisa mbazi ndovandavapa stanzi yeyambiri imoni ngekuti mariro vanosambira pasi epilu ndovamanyisa ketu kubva kwatimakatekufidira ofisa wakabata zinhuruta akakurisa echienda karandi nomawachisa kana mune nharo kebrai ofisa nokumamisa kuti akakamupata kaonanaridza madinga anopata kanozosana madinga akazamakatidza kumberi hakuna matata ndobvadala dzamapindira muchinji ndinovapamba zesazi nematanzi kinemarwa kubva kwatipapa kafinishing move takupedzera madinga eurban blues tinogoma timaches togoma nemapesi bas hatitarise fes kuti akafutike kuchagula uri paizikunge uri kugugula mabebi achikuonera achibhabhula watika akauya chikomutu
Dura, oggi ha fatto più spesire, andiente nella confine, Ciro, un capace da camera, e non spera da quel pensiero, e bene mena, oggi ha capace sforzo, come si chiama dica, ha ci un amico, come si chiama continenti di ricchi rossi, ma dica, butto cosa per la e poi sarà danza ma si può, sarà passati ma ci parla di tassotti, sarà dati round, chi ne ma round, around of applause, come quasi che così fate la pizza, che cosa, che non vuole la pizza, non ti si apre la pizza con la pizza, ma tutto sotto pizza, come quasi che comunque è non sana, ma pizza non è messa a fare, che poi, sapete che seminare, non sa che dice, davanti c'è mamma, come quasi una facciaina, come perché vedi stile, ma non sa mi da passi, come mangi sta macchina, come quasi a perché funziona, quasi